imimi muri kuita nezvei munguva ino yelockdown necovid-19 muri kurarama sei uye mobva mazviintroduca kuti ndimi ani? Inini I think vanondiziva zvavo. Ndakamboshanda nana Rengi, ndakamboshanda nana Mudharamoyo. Handingawo ndakashanda netimu rakawanda. Muchiita nezvei? Isusu tiri vakomana vekuboutique uku kuseti. Boutique iri nechepapi chaizvo? Apo pauya after flyover. Pampedza naamapa? Toyota mukabva vati boutique ere? ndo yakachengeta. Saka tingangoti kubva pakatanga lockdown yanga yakavharwa zvayo handiti. Saka isusuwo takazongoitawo advantage yekuti vanhu vekumaraini kwedu vazhinji havana tsamba. Saka taakutengesa mabhero edu. Tichitengesa mabhero edu tiri mumusha imomo. Saka makamuvha shopu mukaibvisa patanga tajaira? Mpedza namwa kuvhurwa kwavo kunogona kutora nguva. Saka taakutengesa mabhero mumaraini. Ndo bhizinesi ratongosara ende vanhu vari kuchena zvisingaite. Zviri kufamba here manje nenguva ino yelockdown? Mabhero munenge muchiawana munozvifambisa sei ipapo pakuhodha? Pana wekuhodha mabhero tinovakomana vanotibatsira veQC, ndo vanotihodhesera mabhero. Saka chazvakanakira ndechekuti isusu wese munongoziva kuti vanhu vemupedza namo hatinawo tsamba, hatina kuzokwanisa kuwana zvimatax clearance netsamba. Saka ivo manje chakanaka ravakomana vacho vanoti ukahodha chero kwaunenge uri muno muZimbabwe vanokuunzira. Saka tinotamba navo, ivo vanotihodhesera. Kana ukati ndiri kuGlenview unotoona havatore nguva, ukangohodha navo vanobva vatoya naro vobva vatokusiyira ipapo. Chero ukati uri kuEpworth, Mbare, chero kumutora Shanga unoenda chero. Ndo kunaka kwazvakaita kuti QC yacho inouya kwaunenge uri. Business renyu riri rehembe rekutengesa mabhero, munoriona richange richivandudzika here kana kuti richange richiafectika? Ukaona mabhero, shamwari yangu journalist, haana restriction. Nekuti tingati Zimbabwe yese, ndikutaura kubva kumaminista acho, povo yacho, tingati munhu wese, madokta chaiwo, manesi, taisangana nawo kuboutique. Saka hapana munhu asingapfeke bhero. Even ukacheka minista vedu veuya finance here, finance kana kuti energy dzakabviswa. But maminista ese anopfeka mabhero. Saka isusu tinototi QC iyoyo ikaramba ichihodhesa mabhero kudaro, even kumafarms kwavari kuendesa vanhu vachinoita mafama mazhinji akubhadhara vashandi sometimes nehembe dzemabhero emomo, vashandi vowana chekupfeka. Vakatowanda vari kuzviita. Saka tikuti ngavaramba vakangodaro, isusu toramba tichiita mari tiri kwatiri. Zvetsamba tozozvionawo kana vanhu vese vavhurira.